I think muchifona makafona muchiti muna akadzai kuda muna maiguru namainini anditi ando mainini makafona muchitaura kuti anzi mukadzi wenyu wakamusunga mberi onenhengo yenyu andiri kunyepa mutauro makafona muchiti muri kumangara mukadzi wenyu wakamusunga nhengo yenyu kuti isashanda inoshanda kwake but kweumwe mukadzi akusenza. Alright, panyaya yenhengo yangu ndakatanga kuzwa kupisa mushure mekundaenda nebhurugwa rangu ndakatanga kuzwa kupisa zvobva zvadzika zvichienda panhengo dzepasi zvichienda zvichidaro zvichikwira zvobva zvazoenda kumberi kwenhengo yekumberi unoenda sotoflight kupisa kana zvichinge ndakusaidi kwake uyu zvichitoenda kusaidi kwake ndobva ndazwa marwadzi anodii anobva apera ndo pandinenge ndakutozwa kuti ndiri murume ndakuda chii ndakuda mukadzi. Asi kana ndichibva kusaidi kwake ndichienda uku marwadzi anouya futi kudii anouya futi kutanga. But ndiri kutaura nyaya dzekupisa idzi kumberi kwenhego akambotukana nemunhu aitukana naye achiti ndiri muchagadzirisa dambudziko remberi kwenhengo yamukoma wako irudii ndiri kuzvatsa. Ndakazvitaura mushure mekutukana sematsambo anga andidza seyo kuti uri muroi unoshanjira mukadzi wangu mangu kuti aende unofunga kuti ungada kuramba mukadzi una ana 6 here kunze kweiwo nepani iwe enda kuri kumhatso kwako. Mushure mekutukana uroi ndopandakachizoti saka mukomani zvamuinayo mune umbo wekuti indi ndiri kuvaroya saka muchitobva mwatowarapisa iye kurwara kwacho kwaanoita ngekuti ndiri mune umbo wekuti ndinoziva kurwara kwaanoita. Ndiri mumba ndiri kuna kwaari iye nditori kwaari zvinhu zvinofamba zvakadii asi zvichifamba zvakanaka pandinobuda inini ndabuda mumba make ndakuenda kuna maiguru pakurwadza kaya nezvese zvinezvisa zvinobva zvaya kudii futi zvinobva zvaya kusimuka futi. Asi kana zvichinge zvasimuka iye anokwanisa kuti panondoita kanyaya kekunda kungonga kutaura zvekuti unoti shati zviri kubveti zvinhu ndobva anobva abuda. Ndingati inini pandakatanga kudana nemurume wangu wanga akasunga andisaziva kuti wanga achisungwa ndiani achiuya kwandiri akasvapa kuti ati chinyi musaneseka pane zviri kuitika kumukadzi wangu kumhatso asi inyi tiri kunetsana ichadii zvichagadzirisika zviro zviya zvichopedzisira zvichadii zvichogadzirisika zvichobva zvadii zvaita kusvika totopandikana. Imi mati imimi pamakasangana nababaya nhengo yavo yanga isikatoshandi ndobvunza ndoti chakaita kuti imimi muenderere mberi ngekudana nemuntu une nhengo isingashandi chenyi? Ndopaakandipfimba aiziva kuti aishande kusvika azouya kuzoda kuwata neni mushure mekuzobatana kuzanga zvisikaita uchobva hapana zviri kuitika asi zvichadini zvichagadzirisika hazvina kuti unofunga pakatora vhiki uchozouya kati chii zvakazogadzirisika kubvapo zvichioazoita imwe chokorera kubvunzawo kuti zvazogadzirisika sei ovakati zvaiitikira kumhatso kwangu kumhatso kwavo kuri mukadzi mudzimai wekutanga saka imi zvacho zviri kubhuyiwa izvi hapana chokwadi chiri kubhuyiwa hapana gondiso yekuti izvi ngezvemene ko zvenhengo yavati iri kupisha chiri kuita kuti ipishe mungachiziva here kuti chenyi mushure mekunge matora mutoti wavo? Munhu wacho akasiri kwekutanga kuti varongedza kubva pamba 4 times echirongedza achiende kumba tichitozvishaya kuti chii chiri kumboitika. Uyu mwana womukomana uyu wane 2 times echimwe mushonga echizomukire kuchipatara apa pari kutaurwa kuti kwai akafamba ese naabereki acho akafamba ese uyu anga atori kuchipatara uyu asi inini sekuzwa kwandakaita kwaakaenda kun'anga kwacho kwaakaenda ndakaende kundobuda zvekumba kwake iye namukadzi echizi kwai une chaakatora chemurume chaakaenda nacho paakaenda nacho kodini kochishanjira saka ndo pakaenda kuti dambudziko iri riri kubatana nemukomana uyu ndo pakabva chiini ndo pakabve dambudziko mashandisirwo akadini akaitwa chiini akaitwa pazviro zvaakazoenda kutora wakatore mucheka womukomana uyu woenda nawo pan'anga. Saka uyu kwai mukomana makazomboreketawo naye kumubvunza kuti chiri kuita kuti umwewo mushonga chiinyi chaimwe kuti amwe mushonga waitikwa zini paanenge akurwadziwa unototi ndorwadziwa kuti nhengo yangu inobayiwa kunga iri kubayiwa ngetsono kudai otorwadziwa kudaro unotoburukuta zii ototi mwoyo wangu wakudhonzwa ini zvitori nane kuti ototora mushonga womwa 2 times aimukire kuchipatara kuchipinda matambudziko ndingosangana nawo. Saka imi mama muda kuti zvifambiswe sei samai vemunhu? Ini chendiri kungoda kuti anhu adini zvigadziriswe ngoti handingarambi ndichigara izvi zvino ndakatotarisana neguva kutarisa kudai ngoti hazi uri kungotaura kuti inini ndiri kufa kwangu kutori nani uripo saka andingati zuva first time womwa mushonga wopona second womwa mushonga wopona izvi zvindatarisa kuti ndinosvikepi zvakadai. Taita amuzi kurwadziwa here muchizwa kuti mwamunonyorumwa mushonga ngendaa yezvamuri kupomerwa ndizvo?
izvozvo zvinorwadza ngekuti paakamwa pekutanga undasandaende asi kechitu paakamwa mushonga nokuti mushonga kutizira kwandakaite pekupinda mumba ndakasvika mine chibhotoro chaigara pasi pemubhedha ndikasvika pakubvunza chibhotoro ichi ngechei yakati majana angu ndisiri kuziva kuti mushonga ngekuti wanga akangoita zvimvura kudai. imwe ane makore manganai muchigara mweshe? Hazvina kukalkuletika ngekuti noni ndikamboendepo ndizokumbobve kuhamba.